Maita yenyu madikani, nyaya iri pano chikurura majasi, muri kuigamuchira sei, muri kuiona sei? Isusu tiri kuti ini nemi tine basa, hapana asina ibasa. Tikanongedzera mumwe munhu hatipedze nyaya yedu. Toipedza sei? Nyika yedu yafa nemukoto. Iwe ukararama zvemukoto, nyika ikararama zvemukoto, vanhu vanopedzisira vachifa nekolera. Pabuda zvakawanda papa chitaurwa kunzi vanhu vangonogara pasina mvura, vanhu vanongotaura vanogara. Ko munogarireiko? Munobvumireiko kunogara pasina chimbuzi? Munobvumirei? Rambai, itai zvinhu zvine mutemo. Tikangoteedzera mutemo zvinofamba. Ndo pauri mukwashanisa ndadzokera kunyanzvi dzedu. Vane mibvunzo, garai makafunga mibvunzo yedu, tipe kune nyanzvi. Dambudziko rinombori pai. Takananga nekuti patinofamba patinosangana nemapaipi emasuwewo anenge akaputika. Tiona kuti zvinotora nguva yakareba vasati vagadzira. Saka ndoda kunyanyoziva kuti dambudziko racho rinombonyatsori pai. Ndizvozvo mubvunzo wakanaka. Mapaipi akapera kuputika. Oyo mubvunzo vanotora, mumwe mubvunzo. Tisati taenda kunyanzvi dzedu. Mwamwene? Maita zvenyu maichisamba. Ini ndakanangana nevekanzuru chikuru. Pano tiri kudzidza kunzi tinofanirwa kugeza maoko. Maoko acho tinoageza nei? Mvura vanovhara madiro. Havatipe nguva yekuti timbochera mvura. Izvozvi kudzokera kumba tinoona mvura kusisina. Tisingazivi kuti pamwe vane rimwero nevekanzuru kuti pamwe vanenge vakupanana mabasa kuti vaonewo vanhu vekurapa. Nekuti mvura yakakosha. Mvura ngaiwanikwe pese. Nguva iyi yakafanira. Kwete kuti ivo pavanodira kuti basa ravo riite maovertime kusvika musesande, mvura inenge isiko 4 days vanhu tisina mvura. Tinorarama sei maichisamba? Ndizvozvo vachapindura mubvunzo, asi regai ndiuye kwamuri ndichiti basa reuchiremba harisi basa, izodzo, kudaidzwa, it's a vocation. Unotozvipira, ndosaka muchiona vana chiremba vachigara vakadaidzwa kunyange arara mumagumbezi anobuda. Handifunge vari pano vachadaira zvavo vega, asi handifunge kuti chiremba kwaye ane munyu wakakwana angade kuti vanhu varware kuti vazouya kuzorapwa. Vachadaira zvavo vari pano, asi ndoziva kuti muri kutaura nemwoyo wese. Ndozvigashira, ndoya pamuri. Ndinoda kubvunzawo kuti tinopiwa here masimba pakadai patiri pakaoma? Tinopiwa here masimba ekuti kana ndikabuda panze apa ndikaona pakawaridzwa madomasi izvozvo nekuti zviri kunzi hazvizi kubvumirwa, ndinogona here kurambidza vanhu ivavava kuti varege kutengesera ipapo? Imi munogona kuvarambidza nedzidziso, nekuti hamuzive kuti kana mukataudzana navo munosvikisana papi. Ndosaka zvinhu zvese zvichiputirwa mumutemo, nekuti kana shoko rake pamusoro peshoko renyu hazvichazikanwa kuti akadarika mutemo ndiani. Dzidziso yatiinayo iyoyo ndo chombo chedu, ndo chombo chenyu imimi. Hamubvise madomasi emunhu pasi, asi mukamupa dzidziso, mukataura naye zvakanaka. Iye zvino tiri kudzidziswa kuipa kwekolera ka, chiremba vataura zvainoita, kwainogara, kwainobva, zvese handiti mazona. Saka izvozvo ndo zvatiri kuda kuti tinzwe izvozvo. Regai timbotora mumwe mubvunzo, asi mubvunzo wenyu wakadini? Wakanakisa chaizvo. Ndanga ndisina kupedza kwandasina kuenda. Asi masimba hamuna. Zvakanaka, imazvita henyu maichisamba. Ndanga ndiri kuda kuti, ko zvino apa mugodhi waonekwa kunzi uri kuda kudhirika, torega here vanhu vachingochera mvura vachinowira imomo tichimirira kuti vachauya? Vanouya rini? Vanhu vari kungofa. Zvichaitwa rini ko zvekubvisa vanhu mumugwagwa izvi? Regai tinzwe, vari pano hatiyere nyoka negavi. Regai titore umwe mubvunzo uko. Pane dzimwe nzvimbo dziri kutengeswa madomasi, hapana kana toileti kana pana namai vanenge vachitengesa vaine vana. Kana akasungwa makuseni kuma 12 unoona munhu adzoka. Hapanawo here machapters anosunga vanhu vakadaro? Kana kuti pane vanhu vavakambosungawo here vatatu vakaitawo chidzidzo kune vamwe kuti zvatiri kuita izvi hazvidiwi? Wabatwa mubvunzo wenyu, regai vachaupindura. Regai timbodzoka kunyanzvi dzedu. Ndiri kuziva kuti shungu dziri kutibvunzisa mibvunzo yakawanda, asi ruzivo rwekolera ngatirugashirei zvakare. Ruzivo rwekolera ngatirugashirei nekuti tinazvo kumba. Ndiri kudzoka pane mukwasha ari pakati. Sevanhu vari mumaguta ari kurwariwa nechirwere chekolera, isusu ndisu tine basa rakanyanya panyanya pakuva neruzivo kuti kolera tinoidzivirira sei. Unhu hwedu hwatinoita ndo ruri kunyanya kutipinza pakusangana nekolera.
ngatiti mvura yauri kushandisa uri kunyatsoziva kuti haina kuchena. Kana tichiti mvura yakachena hatiione kuchena kwayo nokungotarisa nemeso. Saka mvura iyoyo totarisirwa kuti ngatibhoilisei, ifashaidzei mvura iyoyo tisati taishandisa, kungave kuinwa kana kusuka mapoto, maplate. Uyezve kana tichikwanisa kuwana mushonga zvinotibatsira. Uyezve imwe nyaya iri kuitika ndeyekuti pane zviri kufamba pasocial media. Izvozvi pane mashoko ari kunyeperwa kunze akabva kuMinistry of Health. Andiri kuda kuramba pano kuti haisi Ministry of Health ari kuti munogona kushandisa tsito kana kuti chako iri kurapa kolera. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mashoko iwayo anokonzera kuti vanhu vafire kudzimba. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Regai timbokuudzai chinhu chinonzi social media hachisi chinhu chekugonda nacho, nekuti vanhu vedu vakanganisa guwa rese, manyepo ese, zvisiririzvo ndizvozvo. Hakuna ministry iri serious, regaitaura nechirungu, iri serious inotaura zvinhu zvayo pasocial media. Vane maitiro avo ekuti vanosvika sei kuvanhu, vanonyora sei. Saka zvizhinji zvesocial media mukwasha vazviramba. Regai ndimboenda kuna Nzenza. Mutsika nemagariro, vamwe vagerina namwene, vamwe vagerina nababa nanamai nehama nechii neshamwari. Mutsika nemagariro vanhu vedu havadi kusemwa, unzi ari kundisema. Imi mataura kuti manyoka aya ekolera aya itsvina inobuda mumunhu. Ko munhu akabata nemaoko achigezesa mumwe munhu aita tsvina, hazvimubatiwo here? Kana apfeka magorovhisi zviye zvemaoko zviye onzi ndakanodadirwa aindisema, unoiti kudii? Maita Mai Chisamba, tichabatsirana kupindura mubvunzo wapedzisira kubvunzwa naMai Chisamba. Asi ndiri kuti taita chirwere chakuda kuvhara guta redu, chiri kutiuraya. Chatienda kune mamwe maguta. Wongu, pane zvidiki diki zvatinofanirwa kugona kuita isu. Chikuru iko zvinokuti timise urwere uhu, timise kufa. Mataura nyaya yemafruits nevari kutengesa murodhi, anotenga tisu. Tine simba rekusatenga zvinhu izvozvo. Mashoko makukutu vaomberere maoko. Nekuti taziva kuti utachiwana uhu ukabatwa nemunhu kubva patsvina kana pamaroots akasageza maoko ake akaskoti apple bate siye, banana bate siye, ameno nezvakadaro nekare ari kusiyawo nei neutachiwana. Iwe ukachizonotenga wakunodya utachiwana, ukadya muchero iwe usina kuita sei kuugeza. Tiri kuziva zvakare kuti mvura zveshuwa ishoma mumaguta. Asi ngatiwanei mvura yekugeza maoko nesipo panguva dzakakodzera. Tingashatashaya yedu yekugeza kunyange kuchipisa. Ngatishaye yekuwacha kana zvanetsa, asi kana iri yekunwa ngaiboiliswe. Kana iri yekugeza maoko ngaivepo, nekuti kana toda kudya tichada kugeza. Ndatenda. Mashoko makukutu endesai kuna chiremba, ndichazoenda pane dzimwe nyanzvi dziri pamberi apa. Ndoda kupindura paya pekuti vanhu isusu seveutano hatitodi kuona vanhu vachirwara. Ndosaka paya manzwa pekutanga ndichitsanangura kuti tine uongororo dzatinogara tichiita, tichitonyora pasi tichida kuona kuti vanhu vauya nemanyoka vangani pavhiki rino. Tinenge tichitotsvaka kuti tione kuti kana potanga kunetsa tikwanise kuona kuti apa tiri kuona manyoka anyanya kuwandisa, vanhu vane dambudziko kwavari kugara. Sezvakaitika ipo panapa patazosvika padambudziko ratiri mariri. Chandoda kutaura ndechekuti kana tiri muhondo, hatigadzirire hondo iyoyo, tinotogadzirira hondo inouya. Zvatiri kutsanangura kuti mavhenda ngaabve, siwa izoiswa imwe. Zvinhu zvinotibatsira kuti tidzivirire maoutbreak anouya. Asi patiri zvino tiri muhondo. Muhondo zvatiri muhondo, tiri kuda kuti tibate pazvinhu zvinoita kuti tiregere kurasikirwa neupenyu, chirwere chiregere kupararira, chikwanise kunge chichipedzwa munguva diki. Tinoziva kuti chikaramba chiripo kwenguva yakareba chinozopararira kumaguta akawanda. Saka utano hwako sedunga munhu, iwewe iva nechokwadi chekuti mvura yandiri kushandisa
zvisinei nekuti yabva papi, pabatisisei kuti zvisinei nekuti yabva papi, iwewe sedunga munhu iva nechokwadi chekuti mvura yako yauri kushandisa mashoko makuku tautaura nachiremba. Chiremba vari kubvuma kuti zvakawanda zvigozhero zvatinazvo panguva ino. Tikada kuzvisumudza zvese izvozvo, rudzi rwese runopera kufa kuti dhu. Ngatiitei zviri kutaurika pano kuti tigowana upenyu. Ngatisangane muchikamu chekupesera.